Hello guys, handisi kugarisa maswera sei. Handisi kugarisa guys, nangoti munzwa Mai ava vanobva vandimutsa. Vanhu vakada sana Mai Ngoni vanoda kuti munzwe nezvavo vanobva vandimutsa ndakavata ndichigwara. Kundimutsa chaiko kuda kuti munzwe. Kwanzi tabva kwakunei ma-street handimo ndamboenda hangu kwaJeki ndikangozovata. Ma-street handimo. Maswera sei guys. Maswera sei guys. Maswera sei muri sei guys. Ndoda kuti uyai munzwe. SVK not that fully recovered. Ndambobva kunoitwa ma-tests. Ndambobva ateri nguva yakareba azviti nguva yakareba azviti handisi kunyatsoziva bho. Handisazvinzwa bho saka dzungura rikauya ndakagara panapa chizonyatsobuda ona. Saka handisi kugarisa. Ndati mundinzwirewo nyaya yamai vari panapa. Hesi Faith ndoda kuti muone guys, but asvika kana tikataura anti pamwe pacho tonzi totaurisa titozviita ma-headmistress katozviita ma-headmaster paFacebook. Ndoda kuti munzwe mai ava mazimba zvatinoitirana utsinye zvati watobva wavaitira mwana wandiri kuunza panapa. Mwana ari kundifonera achitadza kana kutaura. Mufunge ndabva ndamuka ndamboda toignora foni iyo panga ichiringa because nditi vanhu vanguravhira vandifonera vedu ndikurwara. Unomboziva ndikurwarawo here vedu ndiri munhu wenyama undorwara. Asi patanga kuti nyake ndangoidaira ndikaisa paloud. Saka ngachitotaura ndakateerera ndawa mwoyo wangu urwadza. Mario ari right Mario aripo achiriko kwaProfeti. Vari vambogara naye madhezi achimonita plus achimbomuprotecta. Saka tataura naProfeti vandifonera. Saka because vanga vakadzima foni yavo like the whole day iwo hanzi ndakanetsa neye kuconference kwavanga vari. Saka vazondifonera foni yavo pavavhura. Saka vanga vachiti Flosi Makombe ngauye ndingatofara. Ari kubva kupi? Ngauye atakure mafuta aende nawo. Mafuta akupera kuUK. Flosi udza mwana wangu kuti hanzi SIS MELLY kudzokera wakatakura chitsapu chemafuta. Uri kuenda at least kana ndi 15 kg zo zvemafuta redakatakura. Vedwe hapana weredu vari kubva kuUK vari kuya kunoku. Thank you guys. Vari kubva kuUK vari kuya kuAfrica kuno mutakuro zvetsapu dzasisi venyu vedwe. Mungotakura katsapu dzasisi venyu shoma, mungangotakura shoma. Dzinotowanda dziri kumafuta chari kupera kuUK. Anmona. Yesi Natasha, agent Natasha varipo ava guys. Kana unoda mafuta batai Natasha. Nina wangusho. Batai Natasha vedwe. Ari kuchengeta anzati kuAfrica zvinhu zvakaoma. Ari kutopusha business asisi vake ari kuUK iko. Anmona. Mungobata Natasha wanda pinapo kana kuti cheripo kivari tivavo. Natasha ndotsvagawo futi agent wokuAustralia. Munhu ari kuuya kuAustralia anobva kuAustralia ari kutodzokera aende nawo vedwe. Anmona aende nawo. Vedwe ndanobayiwa kumusana makambobayiwa chijekiseni chakareba so chinobayiwa kumusana kuchinodhonza hameno chinodhonza fluid kachodhonza chii kumusana chinoitiswa matesti so ndochandabayiwa ichicho. Ndochandabayiwa chicho kumusana chinorwadza so chakaonda so choti vanopinza kumusana uko vodhonza meno zvavanenge vachidhonza mukati muti chi ndochinhu chandabayiwa ichicho matesti atorwa. Saka ndichawana ma-results neFriday. Nditapiwa futi maguchiri mapiritsi. Asi mapiritsi akaoma kumwa asikana. Akaoma kumwa. Ndichadzokera kune Friday. Kunonza kuti chingave chii chaita kudai so. Chingave chii. And it's thank you guys. Right. Hanzi lamba. Yeah, ndiyoyo. Iyo lamba what ndiyoyo. Hanzi tomado mafuta munoto kana uri kuUK ingobata Natasha yeyu kana kuti cheripoki. Ingobata Natasha yesi Cynthia. Zviri sei Cynthia? Ndo chandaitwa ichicho kumusana icho. Because my HIV ndakaitwa. Guys, inonzi sugar diabetes ndikaitwa. BP ndakaitwa. Handiti saka zvese zvikana ndisina zvinoreva kuti pane something maybe chiripo chiti hidden wo handizikana kuti zvinoita kuti vana BP ava vatadza kuonekwa. Inenge yetsvina nditi kuti ingave peramba kuonekwa ameno. Kuzano ameno. Andizivi right. Saka nyaya iri panenzwa guys. Sandabata mai Rudava imbonzwa imwana usho achitaura nyaya yake. Dati mumuteerere. Mumuteerere achitaura. Telefonera.
data ndosaka ari kudropa ana data pane matanga chifoni. Sorry akoshumburesi tanzo zirorwadza. Hello, uri kundinzwa? Data randinaro ndinodaira chete. Ndazviona. Tanga ndoda kutanga kutaura nyaya yako. Chichaitika? Tanga kutaura nyaya yako. Warai. Taura. Hazvina kutanga musi iwowo chete. Handi vakanditora muna January. Mai vakakutora muna January kubva kuZimbabwe? Kubva kuZimbabwe. Wakauya nepi? Nepabhoti. Une passport? Vakanditora ndisina vachiita zvekudyisa zvekupa zviya zvinobhadharwa bhazi. Okay, wangosati wambopinda muSouth Africa? Ndanga ndisati. Ifirst time yako? Alright. Mva zvadii? Ndobva ndauya ndikawana vane mimba handika. Vane mimba pane pandakayefuti yaya yemumusoro ndikazora mwana ndobva yaerera nemumusoro kudai. Ndobva vauya vakandipopotera. Vachiti handidi zvinhu zvinowestika. Bhaibheri rinoti musawesta zvinhu, musatambise zvinhu. Ndobva ndanyarara, but vakatontuka ndichangosvika. Ndobva ndanyarara nekuti ndaiva ndichangosvika. Une makore mangani? 21. Alright. Then pechitu ndokuti handi pane mamwe magaba ekuisira shuga, so anoti ndaiti ndikasumudza shuga yaenda kumasaidhi. Kana ivo vakuvhura vobva vatanga kubvisa shuga iyaya yekumasaidhi vachiisa pasi patebho handika. Ndobva vati ishuga iri kuwestika iyi, zvakureva kuti ndakuisa shuga mubedroom mangu, hauchamwi tii neshuga. Ndakumbokira tii neshuga because kuchechi kwedu isu tinokunzi musawesta zvinhu. Ndobva vatoti zvese chako kubva kuzimu taitatenderana kuti zvese uchazviwana pano handika. Ndobva vakuti namakatenderana tunopiwa mari kubva kuzimu havanambondiutikwa imari. Vakaita like sekuti tatiri vakanditora kuHarare zviya zvokuti tajaira kugara tesi noti ndakambotanga kushandira mwana wamai vavo handika, ndikapedza 2 years naye. Obva azotama hake achienda kuNamibia. Sikai vakangonditora siya zvemunhu wavanoziva. Vakati mari tozotaurirana tasvika. Ndasvika ndobva vati ndakukupa 1,000. Maroom mangani? Pane 3 bedroom yavo nedining, pane 4 rooms. Okay. Nevana 2. Ndobva ndakukupa 1,000. Tikashanda ndakaisa mafuta mukapu. Ndobva yatemuka nepakati. Ndobva ndanovaudza kuti mama sorry ndaputa kapu. Obva wati kapu iyoyo ndeyenhaka, ndakutoda ndoida kapu yangu. Ndoida kapu iyoyo. Ndobva vambogadzirisiwa nemurume wavo zvikambopera. Ndobva ndasvika last week manje pane zvimwe zvewashing line so zvinotosimudzwa zvichiiswa mumba. Taimbotishandisa pahembe dzemwana but pakabva kwanaya isusu tawata. Ndobva vati isa hembe pawashing line iyoyo. Ndobva ndaisa, ndobva ndatisiya yakamira mukitchen. Inini ndobva ndaenda kunorara. Ndaenda kunorara mamwe amakuseni ndakatanga kumuka. Ndobva ndawana washing line iyaya yakadonha. Ndobva ndati mava washing line yakadonha sei, ndichitovabvunzawo ndichida kuwashi yakadonha sei. Zvikanziyana akapedzisira kuisa ipapo. Ndikati ndini zvikai zvinoreva kuti munhu anofanira kuisa zvinhu ari careful, munhu anofanira kungwarira. Ini kwai kurestaurant here kwavaishanda taiti ukapisa waiti ndiwo unoibhadhara. Saka zvikureva kuti unobhadhara washing line. Vava vachangondipa mari ipapo
because mwedzi wangu waipera kuti wa17 handika ndobva ndatova ti mama sorry but handisi kuda kunzwa story yako ndiri kuda washing line ndobva ndateka ndakatoita story ka3 kese vakataura zvimwe chete ndobva ndabuda but mai vacho vakandibetsera vakati zita rangu risabuda because vari kutodibetserawo zvechivandi ndobva ndabuda ndikaenda kumba kwamai vavo ndikati handisani ndoziva panotengwa zvinhu ndokumbirawo munditengerewo chiwashing line kana mukaenda kutauni ndobva vatondihodzera netekeloji yaizodhilivhara ndobva ndahodzerwa netekeloji yai ndobva ndasvika ndikati yaifanira kuuya musi weThursday last week but chakazokatika chikauya musi weWednesday ndobva ndasvika ndikati mama ndauya newashing line yenu ndobva vati washing line vobva vaudza baba kuti mesa adzosachi washing line yedu baba akati ayatosvika because baba ndaenda baba zvandaitaura vaizvinzwisisa asi mama ndo vangu asinganzwisisi zvandaitaura zvikaiva yatosvika ndikabva ndati yatosvika zvikabva zvanzi it's okay mama ndobva vati chirongedza hembe dzako ubve pano ndobva ndatorongedza hembe ndaifunga kuti pandikurongedza hembe vachandiperekedza sekutora kwavakandiita kujobe ndikarongedza hembe dzangu kwakatova kuma4 musi weWednesday ndobva ndarongedza hembe ndokubva vati baba ndokuvati anoenda ega svika anoenda ega because ari over 18 baba ndokuvati ari over 18 chero munhu ane 35 years panzvimbo yaasati ambofamba zvinoita here kuti angoenda ndokutoti ari over 18 ngaabuda ndobva ndatobuda kune njanji yekuseri kwecomplex kwataigara ndobva ndakaenda kunogara kunjanji kuya ndikatanga kuvafonera kuti iwe mama ndakagara unjanji kuti ndokumbirawo mudipona dzebhazi vandipa nhamba dzebhazi rekuzimbabwe kuti ndiende then bhazi ndobva rataura kuti riri kuda 2000 ofitini ndanga ndisina 2000 ndaitori ne1200 ndobva ndavaudza kuti machindiende but bhazi racho riri kuda mari riri kuda 2000 ndobva vatosiyana zvokutaura neni vobva vatondibhutika vachingorega ndipintura ndizvarini izvi musi weWednesday last week Wednesday saka izvozvo uripi naiwe handipa kuenda kunjanji kuya kuyatya pakazoita vamwe vana mai kuma7 vakazondifonera vakandihodhera chiya chekuekwanita ndobva vatanga kuti tisendere location yauri tizokutora ndobva vakazonditsvaga kunjanji ikoko ndiri vakazonditora but vakati ndisataurwa zita because vari kunozi it's okay mazimba akanditora muzimba but akabhandisa kumba kwemuzuru achiita kuzviprotectawo vava vasina space yekurara alright saka varipo havasi kwanisa kubatsira kuti ndekumba vari kuti ivo havana mari because kwai mari tatoishandisa kuti kumba kumusha kunani kumba kumusha kwaunobva iwe kwandakabva kumba kunana vatete vamama vanenge vari vana mama ndiko wakabva uchigara kupi kunonzi kwachaka so kwachirumanzu kwachaka uko ndiko wakabva okay right wow une Facebook anti namba dzangu wadziwanepi ndakadziwana kuFacebook wakadziwana kuFacebook saka haune data reFacebook ndoda kututeerera ndichifonera mai vako alright pinda paFacebook forward unonzani mesi alright wandoudza alright iripo alright mani mazviona ka guys ari kuJoburg kumba kwamwe mai ku location let's just hide the location you might probably find kuti mai ava vari pano vane utsinye wakadai
muzimba achitira mwana utsinyi wakadai 21 akatora mwana wevanhu kuzimbabwe munouraiwa vasikana vanhu munorepiwa vanhu vasikana otora mwana uyu omudzinga kuma4 mwana uyu first time yapinda muSouth Africa haazivi kwekuenda haana waanoziva muno oenda kunogara kunjanjiro votomubloka ndoda kufonera mai ava ndapedza da kufonera murume wavo ndatoziva kuti kuchechi kwavo kwavanopinda chechi ipi tabvunza mufundisi kuti ndizvo here kuchechi uku makadii zvenyu mai ndiripo Mesi ari kupi ndombotaura naMesi ndii vatete vake pane munhu andipa anogara kumaraini kwenyu ikoko ndatraya kumubata namba asi ndimi akamutora kuzimbabwe vasikana asina kana passport human trafficking yamakaita handiti makadzinga mwana muri mai vakuru makadzinga mwana kusiku kuma4 madzinga mwana usiku kuma4 mwana akarara kunjanji akabatsirwa neegood samaritan 1 munozviti munonamata asikana totaura shona tega panapa handiti munozviti munonamata 2 makagona kudzinga mwana wamakatora kumusha wamunozoti hana mapepa wamunozoti hapana kwanoenda hana waanoziva muri kurara sei musingazivi kuti ari kupi amai vakazvara muri kurara sei musingazivi kuti mwana uyu musikana uyu ari kupi nekuda kwewashing line ndoda kutengerai 10 mawashing line ndoda kuti mwari akutongei ndoda kuti ndikuenderei kuchechi kwenyu ndoda kubvunza kuti ndo midzidziso here kuchechi kwenyu yamunayo ishi yekuti mwana azi munouraiwa vanhu kids are easily raped muno muSouth Africa mwanasikana chero dai anga atadza sei at least mungadei makamutakurawo makanomisa pabhazi rekumusha handifungi kuti kuramba menyu one day zvaikurwadzai imambomutora kumusha hazvaikurwadzai mukamusiya ine mari imurozoti hana passport human trafficking ndogona kutokusungisa inini because ndiri munemutemo I can get you arrested right but ndatirega ndichangenda kufonerai because makaita human trafficking kupinza munhu munomu and would want to know the authorities want to know kuti mwana yakapinda sei muno handi hamuna kuda kukeya kuti mwana ari kuvata pai ari kupi kwamuri everything is okay life has gone on musingazivi kuti mwana wamakatora ari kupi is that fair nai mama zviri fair here ndiri mai vakutaura navamwe mai muri mai ini ndiri mai ura hwangu hwakaenda mudenga ndichinzwa zvamakaita handisi kuti ndoshoko ramunoparidza ndo rudo rwamunoparidza here ndo kuchechi kwamunoenda every Sunday here muchinoparidzwa ndo rudo rwamunodzidziswa heroro ndo zvandakaudzwa nevanhu imimi handisi kuziva nyaya haisi yewashing line here nyaya haisi yewashing line here makutsvaga zvevanhu vakandiudza imi taurai nyaya because I can take this further believe me I can take this further ndati inini muchazoona iti matindi I must take matindi itore fedha antika chirega ndikudzei matindi itore fedha nditi mudati mundipindure kuti muchazodza authorities mwana yakapinda SA imi ndimuchaita example yedudula yaya imi ndimuchaita example imimi and by the way sorry hamusitaura sisi vaMesi mukutaura nevanonzi SIS MELLY diaries google me muchandiwana google me kwamunoda muchandiwana I'll take this further anditi ndatraya kutaura nemisa mai zvakanaka but mutontaurira nyobvu ayo imini maide mari atokuti makaudzwa naiye kuti ati ndakadzingwa here ndozvanaitida kuti titaurira kuti ati ndakadzingwa here kana kuti akazvidzira ega nei mama asi ndoda kubvunzawo kana imimi even musina kumudzinga akabva ega muri kurara hope muri kuti mwana ari ipi munhu asingazivi SA ndofanira kuita sei kana atagizvo nehandidi kugara pamakamuona achibuda gedhe imi makadi kuti ndakutokutora ndonokusa mubhasi makanosiya bhasi rekuZimbabwe naye amai ndakamuudza zvese ndakatoramba kumupa nhamba ndichiti ngaadzoki ndichimuti ndichiziva inini ndinoziva saka inini kana muchitora one station ne1 alright ndokumbirawo kunzwa saidi renyu mwana uyo akabuda sei mumaoko menyu Mesi akazvidzira ega panapa kungobva chete yes of course Mesi was in a habit yekuputsa zvinhu manditi it was a habit handingati it was a mistake yanga itongori like a habit
mangwani toda uziva kwauri kuenda tipe manhamba aramba ima ndati ndakufonera the one person wawakandipa nhamba dzake tete vake isisi vake vanonzi Manongo ndopandipe nhamba dzavo ndobva ndavaudza ndikati akubuda ndaitisa ndiudze ini ndimi woga the only person wandinai taurai naye bvaaramba kutaura navo taurai naye kana muchida kuti amudzore ngaagara arambisisa kutaura navo ndaizokwanisa kubata nhamba dzaanifudzeueo erelative of years ndandandinadzo nei baba pekutanga kamuchiti handizivi akakuputsira izvinhu zvakawanda sei mwana uyu kuputsa akaputsa zvinhu zvake zvakawanda besides kapu yeshuga kapu chaka chine shuga kuti chingave chii chimwe chakaputsa zvakawanda ngakudze iye do you mind me bringing her on the other phone mutaure zvamukutaura aripo muisei allowed pakanaka batai makadaro tatotanga kushimira mudzimwe dzikozinga yellow Messi ndina mama vako panapa vawaigara navo amai ava vari kutaura kuti iwe wakabva wega kumba kwavo wakati wafila bhedhi nekudambura washing line ukabva wabuda ukaramba kugarapo kati ndakuenda usiku ukarova pasi ukaindanzi ukati ndawana basa kudhudhula uchitaura nemurume wavo vari kutaura zvisiri chii chakaitika vakanditi rongedza uende zvanga zvakonzerwa nekuti akaita 3 days akangorara asingadi kuita basa asingadi kudya asingadi akangozvigarira mba kati chakunetsa kana waona kuti wakona kugara nezi rongedza uende alright kati but imimi kabama pamakatirongedza mamboti akabuda yega iko zvino makazoti ndakatirongedza ubude uende handiti pamakaona kuti mati achirongedza abuda aindi makatadzawo here kuchiti mupinza motikari memurume wenyu kana kuti menyu monomusiya kubhasi kuti akaramba akatichipa vakamuchipinda mota tingi Messi wakanzi pinda mota tinde ukaramba handina kunzi tiende kuJoburg mavaida kutonondisiya ndo manga mustori set havana ngoti tiende muJoburg vaida kuenda kune imwe crash handika kunotora mwana ndo musprings mutown ndo mavaida kunondisiya zvazvakafanana nekuti handina kwandaiziva kumberi muJoburg maitochiza ainhamba dzezvaati kwasvida haungaindizoka igozvironga pasa obviously murume wangu angatanga kuziya basi ndo zvataitoda ndikaenda kuti ngaendi aindizive kuti aenda kuti tikachiti panhamba dzemunhu kwauri kuenda wakarambire kuita nhamba kwawaienda ko nhai mama aizoinda sei ne1000 rands imi zvauri hana pasipoti ndakamupa 1.5 inobva ndamupa mari yake yainochengetesa 1.1 saka total was supposed to be close to 2000 ndo mari yawakapiwa Messi wakapiwa mari 1500 ndobva ndati handivai vambondipa imwe mari ndikatenga chiwatching line chakaita 370 handika chakaita akakuti tenga washing line ndiani ndivo naiwe ndakakuti tenga washing line nguvayo onai sisimeni ndakati zveni so mama ndaputsa chiwashing line so handi mama ndoputsa something ndokuudzai sorry ndaputsa mobva maramba musingandinzwi kuti sorry ndobva ndaona kuti vari kuda chiwashing line chavo because vavataura handidi zvekutenga zvinhu zvinofa zvinhu zvinodiva chitondipopotera paya ndobva ndakuda ndikatsvaga munhu anonditengera wakaputsa zvinhu zvingani kubva zvawagara namamavo ndakaputsa chiwashing line handika ndikaputsa kapu ndikawesta mafuta emumusoro
ndikaputa chinonzi handida kuti ndakagadzika aini pachiwaching pachoiti chiblanketi chekuainira ndika nechiwaching line nebesen sugar nebesen sugar kochemufiriji nyama nechemufiriji nepaya patinoisira maplate panosukirwa paya pawaiti chatinoisira maplate chiichocho chinhu chesodhela chawaisa tasvika poto dzinopisa chave nezvironda so ichocho inini ndakawana pane chimwe chivanga handisi kuziva kuti ndini ndakachipisa here because ndakangotangawo kupinda mumba pane mavanhu mukangozitanga kuti ndavamo muchitaura kuti patsva asi ndaikuona pane mavanhu. Saka umesi wapisa zvinhu zvese izvi wakambobhadhara here kana kuti waipisa wachikusiya? Vaida kuti ndibhadhare handika pane zvese vaida kuti ndibhadhare because vakati ndakamboshanda kurestaurant paiti ukaputa ukapisa nyama ukadikwa iripiwa handika ndobva ndafonera munin'ina wavo mama Mai Chikwame nozvavakagadzirisana ndobva ndazovakumbira regero vakati zveni zvese zvawakaputa pekutanga ndakuregerera asi ukaputa zvimwe uchienda kumberi ndizvo zvawaakutenga. Mama makambozvibvunzawo here kuti mwana uyu kuti ashande nemi achiputsa zvinhu chingave chii? chingave chinoita kuti munhu aputse zvinhu fiye kutya fiye chaiyo kutya kana muchigara nemusikana mune musikana onai mama vasikana vatinavo vese tese handiti kana uchigara nemusikana I don't know hangu kuti kumba kwenyu munotita vasikana sei but ini chigara nemusikana pano mwana wangu I treat her like my own daughter chandinodya ndo chaanodya handiti ndikatotengera ndine mari besides kuti salary yake kana ndikatengera mwana wangu chinhu pakati pemwedzi ndachiona chiri paspecial naye ndinomutengera handiti handina sofa rinonzanza harigari nemusikana webasa vanogara pasofa vese musumimbu munopinda vana vangu naye anopinda imomo pamba ipapo handimaona vanotowirana zvokutoti vakatofamba vari 3 vasikana vangu vanobva vakachinja pano zvokuti munhu kati musikana anoramba kuti musikana hamunoti kwenyu munovabata sei mwana uyu aitoputsa zvinhu because aitya anokutyai chimubvunza kuti achisvika chizvandakamutengera vambozvilisa asati atambira chiitira kuti ave comfortable. Wakatengerwei naMS? Ndichisvika ndika vakatonditambira semwana wavo chaiye vakatondipfekera chiro vakanditengera mafuta zvese zvekuzora yakaita kuti ndimutori mai munin'ina wangu paakaenda kunyika kwaakaenda akati zvinoda iya dai zvazvichiita peunoendesa kumba kwamai nokuti ndandakagara newe zvakanaka nokuti ndoziva kuti imwerera aitaura senyaya mukukura mukufambidzana daigara chizitaura tikanzi dai ini daikwanisa kuenda naenda ienda but kwandiri kuenda kunonesa kuri 2 strip tichingotsaura saizvozvo amai vakati aindinenjereraiti vane vanhu vavanogara navo vakati handingagari naye saka inokutamba kwangu vandikazoti nai ndingaitora here kuti ndinenge mamubatsira ndozvaakataura tikati ndandimutore airather giving money to someone andeiziva kuti ari kubetsereka noupenyu hwake ndoka ndamutorera from that ndoka ndamutsvogera ebhasi randaiziva ndiri ndaipo zvekuti pese paaishona achiti panzi tiende kwakati ndikati ini ndoziva kuti vanokushumisa don't worry ndozvandaizimbomuzi don't worry so mainesi sake vatarisa nhamba ndaivauza don't worry anosvika vakada kuti adaisa inini aubheyoti sensible saka musanyanya kumutyira ndoziva kuti vanosvika ndine reputation navo ndobvaafamba akasvika ndokumutora kwasakanyanya kuita kusati tambonyanya kutyira ngatichachowo ukama kana kuti zvakazi mutorei nokuti vamupa recommendation. Makamutora mukabva asi regai ndikudzai chokwadi vakoma kuda muri vakoma kuti muri munin'ina handizivire ndakudzai chokwadi paubiya handika pachikadzi muri kunzwa mune utsinye munawo munozati nemaka yei makatora mwana uyu muchita advantage yekuti manzwa kuti mwana uyu inherera 1 2 mukati ndichanomupa 1000 imimi mukapiwa 1000 kana mabasics cheo emba menyu hakwani ndikunyepa here yakati anenge achidhara sesuya ndakamukwidza nayo ndeyadaitira kudzidhaka vachindibvisa kuzimbabwe havana kundiudza kuti vachandibatira mari pakundikwidza kwavakaita havana kumbozvitaura kana wakataura dokumente nawo senyaya kuti makade senyuwo wakangosinga ndosaka nchiti mwana uyu aikutyai handinoona kuti haana kugona kubvunzai because mwana uyu aikutyai
handiti apa ina handisi kutora side asi toda kuti ndikutsiurei nokuti muri mai vakuru zvikuru sei mwana achitaura anongoti nerespect yekuti mama oti daddy baba oti kuchechi shoko rekuti kuchechi ndoranyanya kundibatabata kuti kuchechi kuti akudzidzisa vana chii ndakagara namama mama maitiko for 2 years handina kumboita siye yekuti ndaputa chinhu ndobva ndatika kunovaudza oro mwana paakadonha akambokuvara musoro handina kumbotya kufonera because ndaida kuti mwana akasike kuwana help saka apa ndakapedzera ndakuti ndikaputa chinhu ndototanga ndafunga kuti ndoenda here kunovaudza kana kuti ndodii but nokuti mama onai mwana yakagara nemunin'ina wenyu 2 years ashandira munin'ina wenyu 2 years imimi makamutora January and matadza kugara naye 6 months chaidzo 6 months matadza hamuoni kuti pane something chiri wrong pamuri mai vakoma mungashama henyu muromo kuti bwa asi chokwadi chiripo chekuti mune utsinye munofa kuti muzvigadzirise imi dzokerai pamberi pamwari munotendeuka handidi kukuitirai utsinye nokuti ndogona kuitira utsinye wakadarika wamakaitira mwana usho bvunzai ani nani kana kuti ndee munogoogla muone asi handisi munhu akada nokuti ndinogara ndichiparidzawo rudo ndinogara ndichitaurawo kuregerera ndinogara ndichitaurawo kudzidzisa vechidiki ava zvakanaka. I must always lead by example. But mukazoshungurudza umwe mwana kudai andimuziye mwana ucho but she came to me audzwa nema kuti enda kwa SIS MELLY anditi zvinove zvinhu zvisina kunyazo ndada achitaura nyaya yake zvakanaka ndosaka ndauya kwamuri ndine kahuturu imi mukazoti mirai ndikupei side rangu side renyu ramuri kutaura rinove futi inini ndega semunhu chitori scrutinizer ndinyasoona kuti side renyuka rine tumaburi but chatinoda kuti ngodzera panje kuti mama mune utsinye dzokererai munotendeuka pamberi pamwari tendeukai pamberi kubata musikana webasa hazvirevi kuti inhapwa yenyu ende hazvirevi kuti mwana uyu achagara ari musikana webasa achitambura zvikaenda kusingaperi munoziva chinonzi upenyu munouziva mama kuti upenyu hunochinja ivhiri one day munosangana mesi uyu kauyu akarorwa nemunhu akuti munenge maakutambura mafirwa nemurume maawidho inenge yakufamba ichipemha mustreet kana kuti maabofu kana kuti masitoka nemaremara akakubatsirai mwana uyu kuita nherera zvirevi kuti unofanira kungoti wabhora nemunhu wese uchibokaviwa nemunhu wese wese achibokushandisa madiro apa mujobheki pandakapinda mujobheki handina kuzombodzokera bheki kudzokera kuti ndinoona mujobheki kuti ndakaburukira pati but ndakuenda vakanditi ava over 18 saka ngaachienda ava over 18 anoona zvekuita but dai kwakuri Zimbabwe ndiri over 18 ndaikwanisa kuti ndinoona zvekuita because over 18 muSA haishande ndinoona zvekuita muviri wangu asi izvo zvawakauta mama maitiko mama maitiko vachitonga nyaya hantika vaimbotonga vakabata nyaya handinamboti futi ndava over 18 imimi ndimi maingoti ari over 18 mama maitiko vakati hatisi kukunamatira kuti uende ufambe go pandakanzwa muromo wekuti hatisi kukunamatira ufambe go ndobva ndati chinenge chauya chinoona ini because vaiva vati hatisi kukunamatira kuti ufambe zvakanaka chero zvawasangana nazvo wasangana nazvo zvokwadi mashoko anotaurwa nevanhu nemadzimai makuru akazvara vana kuti kwanje zvawasangana nazvo muSouth Africa dekuri kuZimbabwe beta muSA ime kuti munhu anogona kuti achibuda apa obva atokanganiswa kuti munomamwitu izvozvo gara uri panzvimbo 1 munomamwitu izvozvo usanyanya kuda kuti uita free munomuSouth Africa ndozvatigara chinoza atingototi ndiri pamba pavo handina kumbokwanisa kana kutsvaga friend yekutaura nawo because ndarakazvudza kuti tese pandinogara ndinofanira kugara semwana but kubva musi wandakazoputa ichocho ndakuona kuti pamba pacho handichakwanisi kutaura nemunhu ndobva ndakazototanga kutsvaga kuti ndotengerwa nani ndakutotsvaga vanhu vandokwanisa kutaura navo vandoziva nana matoni navo ipapo kushanda kufuda usina mbotaura chero wakaudza munhu wangu kuti ndakunovatengera chinhu chavo chinovawo aiwa baba pane pakamboitika imwe nyaya mukati baba ndisavafonera makati hamadze maitiko ndisavafonera baba ndisavafonera that's why ndisina kukwanisa kufonera baba ndisina muti wacho ndisina kufonera maitiko nababa handinambovafonera ndakati beta kutsvaga umwe wese muhananga pasizvo makati vakandikomberedza padhuze ndisavafonera iwe unonyatsozvina kuti tese zvese zvawaisira ukawaitida kudzokera kuchikoro ende kana tikakwanisa dada kugara kumba kwenyu uchidzokera kuchikoro chikara chikukurudzirwe ende kuti zvinofundishanisa kuti how did you end up wakukurudziri katerepa wakati kwazi ndodzoka ndaningirikina tikati ngadzo ndinga ndaisa pahoi munhu wanda
mama ngora tingatipedzei nyaya chipai mwana uyu mari adzokere kuZimbabwe ipai mwana uyu mari adzokere kumba bhazi 2000 hana mapepa mozati makatomutora zvitori illegal mozviziva ende nyaya dziri kupisa mazuva ano idzi dzedzo handi mazviona makamutora zviri illegal chimupai mari adzokere kumba mupei mari adzokere kumba mati imimi hamutaoni kuti kubva kana asina imiwo ndakudza kuti mune utsinye maimimi mazvona tibva tichitanga cheko chaiko muri kutora ranzi yamakamutambisa muchitambisa munhu 1000 ranzi ndo mari yamukatitora ranzi kwazvo kai ndakamutambisa 1000 handamutambisa iripi 1000 ranzi maito you were even underpaying here ima musiti wasikane basa ndakakupiwa pa 2.5 zvichikwira hamuzvizivi nokuti mune utsinye mazviona kauti mune utsinye mazviona kauti mune utsinye munopa munhu 1000 imimi inotenge ngataura chokwadi mamadha imimi inotenge 1000 imimi employer muri murungu musati maudzwa kunzi mama mari haitengi imi moga mugoni kuona kuti mukapiwa 1000 munotenge inayo haitengi imi moga muchisamai cheche vamwari woman of God musati mapa munhu mari moga 1000 makaibata 1000 ma5 ma200 aya kukuti izvo zvipindai muspa mudzoke mudzoka maplastic maviri ndikunyepa iri munhu anobva kuZimbabwe pachada kusevha mari kuenda kumba yekuti akwirewo pachada kutengawo bhurugu pachada kutengawo toiletry pachada kutengawo anosara nei haitenge chinhu ndo chokwadi chiripo haitenge chinhu saka mumire vasikana vakubvunzei kuti mama mari haitengi imi moga mugoni kuona kuti mari haitengi tikupindurana ngatipindurane hedu aiwa inini ndinogamuchira kana ndichiudzwa kunzi basa rakati izvezvipane mamwe mabasa andinotowana anondibhadhara dhola ndinomagamuchira kana ndichiona kuti nondiitire ndoziva kuti ndichaitire sei saka munhu wega wega anodecide on their own kuti anoda here pakawanda kutipiwa vanhu mari dzakasadzaidzi vachitobhadhara renti vachitodzokera vachigara kumiti vachigara pai vachishanda kumafamu kana pai chero pamwe pano chero kumarenti achipiwa 1000 pamwedzi akatopiwa 1000 pafortnight kwete pamwedzi mayumba handi maipiwa matipu handi maiwana matipu handi ndikaandika jambo rese ndokusira 10% yetipu inini amai mwari vakuitirei zvakanaka imi dei mambodzokera pamberi pamwari mumbonobvunza mwari kuti mwoyo wangu wakamira sei I feel sorry for murume wenyu wamunaye anogara ndiye mukadzi anogara naye uyu I feel sorry mufunge ndofunga chero kwama dzemurume chehamuna kana wamunototauridzana naye kana munotori neutsinye ndofunga munozikanwa ina ndikuzivi but ndikutokuprofitai zvamunoziva mukati muupenyu wenyu ndofunga kwama dzemurume checheko mutozikanwa kuti hamutoiti nokuti mune utsinye but maspeculations angu but ndichitaura kudai so mwoyo menyu mosa chokwadi chokwadi mochiziva mwoyo menyu mochiziva imi chokwadi kuti vanhu vakatondoka musikatowira nawo kufamily yekumurume nokuti mune utsinye saka mati mwana wayo wenda nekuZimbabwe now ndakutaura neminini mwana wayo wenda sei kuZimbabwe kana musingadi mukotaura kuti kamusingadi kuti mumupe mari motaura kuti inini handidi kumupa mari adzokere kuZimbabwe tosiya ipapo tozotangira somewhere ngatingotaura ipapo mungagara mabuda pachena kuti handisi kuda kumupa mari ndoziva kuti totangira papi aiwa ndikoni kungomupa mari nje handikoni owa hapana chakasiyana kumutekera chero mukati imi you can buy munogona kutenga ticket right now imimi tengai ticket right now send the ticket to me ndompa ticket onokwira musamupe mari tenga iri ticket toda kuenda naye pabhazi atitendi ari away from us tomutengera aripo vanonomusiya kuchijobhesi saka kumba kwenyu achiuya right now muda kumuita sei kumuita sei chakaita sei kuti muvatoti hanzi ngaadzoke pandiri ndinoda kuenda naye kunomusiya kubhazi makambomusiya achibuda ari 1 alright ari kudzoka pamuri she's coming to you ndichamuta kuti auye nerimwe timu rachauya naro pamuri papo mokwidzana mose naye moinda monosiya mabhadhira bhasi oinda kumba ndiri kumuunza
ndo vanhu vatogara navo. Batai makadaro guys, mirai. Right, ndo utsinye une mazimba. Utsinye une mazimba guys. Handi mashinzwa. Ndo utsimye une namba dzemurume wawo. Inini handina but ndikatsaga anondipa vanondipa. Right. Varinawe vandina vende. Right. Maya vari kuti varoda kunobhadhara mari kuti ukwire bhazi uende kumusha. Uri kuda here? Unoenda uende wega. Unoenda nerimwe timu ranoda naro. Pane timu rikutozvipira kuti kuenda newe. Mwana ari kuSprings guys. Ari kuSprings. Ndirikula. Right, Team Springs muri kwere uko. Team Springs nditaridzewo Team Springs mu comment section. Team Springs nditaridzewo kana muripo. Then we organize mwana uya aende. Andika vanotenga ticket usaburitse mari yao nayo. Iyo ndio chenda nayo kumusha. Vachatenga ticket sektora kwavaita. Vachatenga ticket. Une picture ramaya? Ndina. Undi forward picture yaro kana musone kwakwira wainda. Wonduudza kuti ndakwira ndainda. Tozitangira ipapo. Andi Team Springs muri kwere uko. Team Springs muri kwere guys. Dirikure ndadenda vaendera ini. Dirikure ndadenda vaendera zvakanyatsonaka maya. Ndadenda vaendera ndirikure chete ndevawana kuti handisi kuwabhoya ndo vandaindira ava ndinonyatsa kunovabaira live but ndiripo. Pana nestay in rapa guys. Pana nestay in here even ye 2 months. You uri kuda kudii wewe pesi. What do you want to do? Uda uita say? Chero basa chero zvekuZimbabwe ndakatozosvunga nekuti ndanga ndisisina zvekuita pasi sina pekugara. Kumutengera tiketi wangu achimutengera iko zino nonyepa iwe wanenge wasada svikigwa. Unonyepa iwe tiketi wangu achiritenga maya. Iwe already vane nyaya vakaita iyi human trafficking yekujambisa mwana weibhoda. Vanenge wasada svikirwa munotamba iwe. Ndiri kure shuwa. Apa pakati ende pane chida kuti ndinyatso kusvika apa. Ndinde naye pakutauya haindei kuJoburg tosiya munhu akwira. Toni. Right. When Team Springs kana kuti ane basa stay in. Ndiana ne stay in. Ane basa stay in ndiani. Ari ku Springs. Ane stay in basa ndiani. Imo muno macho guys kuti tingagarika nedhudhula zviri kuitika izvi. Ngatifunge ika 2 guys. Let's think twice guys. Yes, togona kuti ngaagare. But remember tine issue at the end right now iri kunetsa yedhudhula iyi. Iri kuti ma undocumented people they must go back home. Unless awana munhu ari pano pa diaries probably ane mapepa ake ari kuti ndichagara naye anenge achigara muyadhi abude. Anobuda achinda naye kutaona chinotenga zvakachitsoka naye. Unless tikona munhu akadaro. Kwete zvokuti tingonoti mwana uyu tsve uko. Tinopesa tave another case in our hands. Tine dhudhula iri kunetsa nedhudhula iyi iri kutoya hoti. Musana zvokutamba guys. Zvikuru sei parikatozofa mumwe wavava. Paripo here kuda munhu webasa. Aripo here. Marilyn unondipa mari yacho here. Chiu chese SIS MELLY idai SIS MELLY demadai mimi. Ivai serious guys. Pana ni stay in here. Pane munhu ane stay in here yacho. Because kana watora mwana uyu we don't want the same case again. Because we will still come for you. Diana tanompa basa.
mazivano gaizika munhu anenge auya achiti problem ka ndandakaisa police kekuti munhu ngaende kumba nekuti hatizodi dambudziko pamberi apo. Muzani ndandakaisa mutime kuti munhu anenge auya zvakati kumba angoya zvakati kumba nenyaya yezvo zvikuitika situation zvikuitika paground izvi. Teti tinoona kuti munhu ngadi afambe kuenda kumba zvitori nani. I have other people who are even coming to my inbox saying, Sisi, I think it's best to ambo in a kumba phone down institutions request. Ameno. And this eve. Ini mazanisa mamuchona nchiti nini mazivanoka. Munaka ichi chakati enda kumba. And ndino muda ku Zimbabwe. Right? Ku Zimbabwe kupi kwacho. Uruku muda ku kupi ave kuna chichikila mba kwa kubasi. Pane uyu good advice. Hanzi nduku muda kuno ku Zimbabwe. Uri kupi ku Zimbabwe. Ashike uya tuone baya ed. Uruku da kumushenda ku Zimbabwe remesi. Is it okay? It's okay. Ano apply na yeye lita online asina kana passport ile na hivi ndio dan terre kana digital anditika mwana uya ana kana passport au apply passport usina aslam usina kana passport anditi kupa aslam kurudi wa passport copy ya passport but Judy manje I can't add you. Let me try and see if I can add you here. Kudanze munhu anenge achitoda kushanda basa kuzimu. Right. Kwati kusaba uchishika unosvika una tete. Mama. Kuna mama vanovedha vana tete vako. Alright. Kuzimbabwe kwacho guys asvikire kupi? Ndibati chindibata kuWhatsApp ndifonere kuWhatsApp alright. Fona kuWhatsApp Teams. Iri kundifona SIS MELLY right now as soon as possible. Kwakanaka kumana ndikurwara ndisinzwa mucheni. Ndiani? There's something very sensitive. Kwakanaka here. Hello, ndiri pa live muzviri agent zviri in connection nenyaya here kana kuti ndenyu. All right. Mwana upi? Mukutaura nyaya dzakasiyana. Nyaya yatinayo palive haisiriyo nyaya yacho. Okay, yet. Kuti taurai because vana inini pandakateerera nyaya yatimanisi and ndinonga ndikurasika andichasi taura yenyu asi saka pandakateerera nyaya yemwana uyu handiti vanhu vachiti ngatimnamatire inini usiku hacho pandanamata muri kunzwisisa the reason why ndiri kutaura izvizvi vanhu ava vaive vanokuteera and once wanamataka vanotobhuya vachida kuona kuti iye munhu uyu ari kunamata nezvedu ndiani saka make sure vanhu ava vari kutaura kuti rilisai they are strong because vanhu vesatanism vanogona kuteera vachikubvisa aiwa papo mutaura chokwadi ndikupa usisai papo because inini mwana akataurwa nemwana uyu andataura sisanokunamunomuziya akanzi anga ane mari inini mwana uya akaninga because inini ndakasara ndikati mari haina kuchena mabanzisa saka mukutaura pandaiita kuyebva handiyinga ipo palive apa tichipedza live akatokuinga ipo paya before that mwana akazokonfirma zvake but inina mazuva acho akaparara handiti saka inini ndokutama nekuzva kuti munhu ishi spiritual zvikanzi munozviona sei ndikati inini munhu uyu mari yake yakaisina kuchena ukunzwisa saka akatanga kuyaita zvekuinyangira zvezvi zvisinamata ake achiinyangira vandatuka ndikati iwe inini handina rudzi newe ende ina handina ukama newe saka inini usauye uchinditera bhozo nokutaura chokwadi chezvawanga wakabata vakanzwisa saka ndopaakazondinga achiita prisa
aindire vakadzi 2 iye was 3 because he said that wotochijoina kana ukasachijoina inisi ndiri kukuuraya pandakuti in the name of Jesus go back saka nokuti vanhu vanenge vachitaura zvinhu zvesasanidziri kana usinganamate usina kumira pana Mwari maspirits ayana they'll watch you akona kunyepera very true saka ndini ndakaingwa pandakazonamata ndinenyaya mwana ndakaingwa navesasanidziri tikadongorerwa kusvika tomukarikasira makadongoregwa ndakazondongorerwa ikiriyo ndakatomuka ndikaseka but feel kuti mumba munokuzi something akabhururuka akushakira ikoko kuzondongorera kuti kunamata chii chacho akasoti uyu ndakaingwa but spirit yangu ndakanga ndainamata munoziva zveshe chekuti ndaitotaura nendimi but ndakanga ndakunecheswa zvezviri chinyatsoziva kuti mumba muno mune vanhu vapiti pandakabva ndatsvaga devil is a lie pandakutafura ndasakamunamata babangu yabva vandidongorera mudaipamawangu vavasi saka vanhu vari kutaura varuka kudyiva avava vasaite zvekuteerera semirizm yakaipa kani inogona kuti 1 by 1 muri vanhu vachifunga kuti zvinhu hazviitiki zvinoitika zvinhu 1 by 1 munoshungurudzwa usiku marara ana remember kuti vanhu ava vanoita kunge nhunzika vanoita kunge nhunzi vanhu ava nepanenge pane madhoo akadii vanopinda animaona spiritual you don't fight it physical saka kana uchiziva kuti hauna kusimba pamunamato vasaite zvekuteerera vanhu ndakaitwa here ndakaitwa ndakatanga kuyozodongorerwa muna atatandogumikwa ndikataweina ndinokamba nokuona sezviri kuita vanhu vese vari munyika ndopaakazondika kuramba uchitaura chichi ndikati go back vaisa vandangodzingwa nezita rajesu kana zvauya vanda zvino vandanhanamata kana usinganamati unopinda pabhisi atiri kuzwa kuti isusu unenge watori nemweya asi unotoonekwa level rako ndipano ndizvozvo saka vari kutaura vachiti ngazvine nemweya inokuteera wataura follow vainoonyatsoona kuti unozivasi saka vanhu vakuti rilisai ai imbomirai because we want to protect mwana ndakambomira mwana wayambotanga awana full deliverance ave right chachinyesodzava vachatudza iye kuti ave right ave panzvimbo iri safe saka fungai kuti ini ndiri kungonamata nezera akasi ndikutobvata kungonamata pandakatanga kuti Mwari mwana uyawo ndakatozodongorerwa kuti oyo watiri kunamata nezvemwana saka vanhuotaura vanhu vari kunina ndangoti ndifone ndiwitnesse kuti aiwa it's for you ende ichokwadi mweya akataurwa izvanoede vamwe vachakonekataura kati vamwe vacho ndakatovaona ndainezvakanaka handizvozvo right mweya wane spirit of discernment anoona anotonzwa anotoziva because ndezvezvinhu zvemweya ndezvemweya spiritual saka hauzvifaite physically vanhu vari kuti vada kuzwa but so you have to protect mwana uyu alright alright vakoma regai timbopesa nyaya yemwana uyu watinaye apa uyu alright Smelly, thank you so much sharp right Dr. Smelly, right guys matitodini mwana uyu matoita sei guys what do we do mati munhu angachabuda mwana uyu ngataure tinzwe kuti zviri kumira sei zviri kufamba sei ngataure tinzwe nyaya yemwana uyu aufa kana paine vanhu vanenge vari kuda mukoma masimba hamusi kuda munhu here just for 3 months chete kwete mukoma masimba vaunoziva vauri kuseka ivo hakuna vauri kuseka vaunoziva tikutaura mukoma masimba vamwe businessmen kwete vauri kuseka ivavo mukoma masimba kwenyu joseph hamusi kuda munhu here hello mushiranyani oh wow good bless you Messi panzi pane 1000 yako panapa payatumirwa at least you can now go home zviri safe. God Bless you, my sister. Okay, bye bye. Right. How many 1000 yapiwa panapa?
yatumirwa. Right. Saka matitodi guys, matoita sei ngaende kumba mwana uyu. Amen. Ndandafara kuti anosvika chinda pabasa akakumba kune munhu angati ari kumuda kumba. Ndandafara kuti anosvika at least kune munhu ari kumuda kumba. Anditi osvika achipinda pabasa. Anomaona. Vari kupi vaya vanga vachiti vari kumuda kumba. Hands team pledging, don't make empty promises. Aiwa uya aite ma empty promises. Uya aite. Aiwa uya akataura aite ma empty promises. Right. Ndopandiri kuti ane stay in yacho yakadhipeiwo guys basi. Because mwana yatiri panguva yakaoma right now. Ari kumba kumwewo kwemazulu. And saka vangazorambi vakamuchengetaka. Saka kana une stay in guys chibva wataura tizoti mwana uyu ari kuuya kwako rini, ari kufamba sei. Asi amai havada kuenderwa stila. Hatingangova si Maya. All right. Hanzi na Kero ndipei nhamba ndokuna mutora. All right. All right. No problem. Good. Zvinenge zvaita rega ndikukandire Kero. Kero namba ndakupa idzo. I'm pinning the number. I'm pinning the number. Ndapina number Kero idzo namba dzangu idzo. Namba ndapina. Namba ndapina. Andika. Namba ndapina. Namba ndapina. Anditi. Namba ndapina. Saka namba idzo uyataure right. Saka Messi. I think pane munhu ati anoda kuti ambo. Akwanisi ku-apply aslamu asina pepa guys. Please. Namba dzangu idzi uya kuseri timbowana kuti tivhetane tuone kuti mwana we angaenda papi. Namba dzangu idzo uya tivhetane kuti mwana kuenda pari right here. Tonoti mwana ari right. Vari kuti ndotenga tiketi kamaya kuti vamudzosere kumusha. Vari kuti ndotenga tiketi maya havana kuramba vatakauya ndinotenga tiketi ndomusiya kurambasi. Anomaona. Ofusisisu kuti chero akatenga tiketi mwana yanga zvakumba akabata 1000 something here. At least akaenda okumba kwacho akabata kana 4000 3000 is better. Akashanda kana 6 months ozoinda bo. Anditi. Right. Saka pave nenhikiri ne ava vatora nhamba rikainditi kutaura navo kuseri. Andichika anditi modira. Andichika chamaya vagatisana nazvo sezvo kuti amuda musikuda. Tusere nazvo asina chida kuti tifone nemurume wawo ndiwana ndoda ndiudze kuti mukadzi wanyana kuti munogara sei nemukadzi wenyu. But ndashaiwa nhamba. Murume wacho ndiwana ndichida. Saka huyai vari kuda mwana uyu vese chiuya kuseri tivhetane. Tiona kuti mwana yangaenda papi pari right. Ndoko vashanyira vari kure guys. Vari kure handinga vashanyiri vari kure. Vari kure maya vandinga vashanyiri vari kure. Dei vangu vanduze ndaito vashanyira mangwana che. Ndaimboisa kurora pasaiti ndombonangako. Zvo vari kure. Vari kure. Anomaona. Right. So iwo Messi kana waenda kubasa usangoputse zvinhu maniwe. Chiko unongochibvunda iko. Mema mistakes ingasandozoramba kuwanda wochingoputsa wewe. Itawo iva careful pabasa. Anditi. Respect unayo ndazviona asi chive careful pabasa. Anditika so wozonzwa nechirega uzbere kuti tikukuendesa papi. Anditi tokutsvaga kuti ndivapa ungaenda pakanaka uita then mari yako yatumirwa iyoyo itozona ndokusira kuti iwalere pafoni namba yako unotora padhuze pabhengi padhuze. Alright pakanaka. Anditi tochitaura kuwhatsapp. Alright sharp. Hanzi vanonzi mai rudo. Saka guys nakuda ti ndaida kuti kungoona utsinye watinawo masimba. Utsinye watinawo mazvionaka. Utsimbe watinawo mazimba. Chitrana utsinye kudai mazviona muno kuchechi kwatoenda uko isiwe kuchechi utsinye wacho haupedzi hausundi jawi utsinye kwatoenda uko kumachechi uko tichinyepedzera nekuwanda nebhaibheri kuseri kwebhaibheri zvatinoita izvozvo. Anditika
hanzi anogona achabatsirwa kwanenge ari kuko vachamubatsira. Munhu achatumira 1000 kaya ari kunze kwenyika, saka isobva chichatora 2 working days, 2 to 3 working days kuti svike. Saka anenge awana kwekuenda, vachamubatsira. Anditi ndosaka nachiti ngaasatya, ngave relaxed panenge aenda kubasa, ngave relaxed, ave akangoti relaxed should be okay. But yeye kutya kuti akaenda ndozvigona here kuSouth Africa anoputsa zvinhu. Anditi guys, regai tione, regai timuona kwari kuenda kuti vachanoti kudii, vachanogara iko zvinoti vanogarawo naye sei. Ndosaka masikana ebasa achizotora matitibhurashi vachikweshesa muchembe, muchembe audzosera titibhurashi yamadhamu. Mazviona kuti dzimwe nguva asikana ebasa havasi wrong. Iwe ndiwe watuma munhu kuti ati mai vane utsinya, rega ndimbovaitirawo zvakadai, otora mvura yemuchembe wokubikira zita rako iwe nemurume wako mweya muchembe, iye anenge adharekera kanaka kuti ndakuta. Titibhurashi kukwesha nayo muchembe pasi paya kudai, odzosera painogara. Haana zvanokwanisa kuita, zati satisfaction yekuona uchikwesha mumuromo mako nemazichembe yazati yabuda matuzvi. Ndo satisfaction iyoyo inenge itoripo, yanenge achitoda. Anomaona, ndochete yanenge achitoda. Anomazviona. Saka vasikana vana madhamu kudzimba musabatira vasikana kunge mamopo marimi, kunge mamopo. Musabatira vasikana kunge mamopo. Hello. Muri sei? Mushe. Ya zvino mwana uyu ana mai vati vari kumuda nditi. Mai ivavo vanofanira kuti vachibva kutora kuita advantage yekuti ndazviwanira. Vakutora ma-terms and conditions ekuti mwana achashandawo so achipinda nguva yekushanda basa netime yekucheza. Because vanhu especially madzimai ekuZimbabwe vane system yekuti musikana webasa anodzanuka na 4 o'clock. Agonza abika agopedza agonorara kuma10 o'clock nokulokana ironing iri kwachipera chewe11 ngaaite nokuti uri mumba mangu uri kudya zvinhu zvangu. Hakuna musikana webasa nango paanoshanda paasingazi uri kugeza inokuita sei. Hakuna musikana webasa paanoshanda paanoshanda uine tsvina. Izvozvo haafaniri kutongozvitaura. Ma-hours ati apa achashanda ngave ma-hours ari reasonable. Vomubatawo semwana, vosvika kutora advantage yekutota mwana nekuti anga ane problem. Saka kauya kwangu achangoshingirira nyangwe haazokwanisi kuita kudzokera kuna mai nokuti akamboita kuti dambudziko rero vanozoti ari wrong. But inini sisimaziva namba yamai vavo, motaura namai vavo namesi vavo, movaudza kuti garai nemwana zvakanaka, vozi hama dzamesi kuitira mangwana, because mwana akauya maoko achiyomusara mai vake doidzii anditi kuitira mangwana pakazoitika problem. Mwana ngaachengetwe zvakanaka, vanhu ngavasabata vamwe vamwana nekuti inherera uchipa mwana 1000 yekuchireuka ukaipuhwa uiwo mai vembatyakuenda haina chainotenga, haichatengi, haidiri kana siutengi chai haidiri indira ngavamutengeri kudya uko kuvasaverengera mukana webasa kuwa 2 slices wodiri gwacho wosigwa shuga, kupirirwa shuga, naimpa shuga yainzire kusaiti kweshuga chaiyo, shuga inoita 32 rand 2 kg zvakaoma. dai zvachigona chokusipirosa chokusane ndiri ofu dai paitaoda kuenda daida kusvikako maiinzwa vandigumbuira mai vava zvakaoma. Ngaubvunze zvida kwazvo madoro zvaudze kuti doromuva marigubhawo, tidoromuva zvimarigubhawo 2 rounds chete 1000 rinenge radonha, 2 rounds rinenge radonha 1000 kubhawo. Ngaubvunze zvidakwa kuti doro nomuva, ngaubvunze kuti black lab whisky roita mari, ndokupa munhu mari less than bhodhoro rebrand nayo. Anokutsvaira okuwachira, anokubikira koko kusahla kuziswa matuzvi, kusahla kuzikuende vamabhosi hamufungi mozati vanhu vantu vaneyesa ndo vanogona kukawadze vanogona kukawadze. Munhu ngaainde zvakanaka, unosungasati munhu muitise zvakanaka nedzimwe nzira, kwete kuda kumubata rafu nokuti unodla dhotsi kana zvokutamba. munhu wemabhosi anoda kutora vasikana kumusha, auya abva kumusha haapiwe kana off day, anoshandiswa mana kunge wachi
haazorodzwi nekuti ndakakutora kumusha itenge mhosva. Iwe uchakona mutora kumusha unoziva kuomera kwako kuti wakatadza kutora masikana maazeri muno maazeri. Wakutoita mwana wese mhosva unofanira ari kuripa muzi kumusha kwako neutsinye hwako. That's very bad. Mazimbabwe ngatichinje kubatana kwatoita kuvana vevasikana. Nguva yaanomuka akashandawo 9 hours at least 3 pazuva. Haikona kuita kurura. Iwe wanokabva uri muofisi ukadhiraiva chaiko mota kuenda kuchopingi. Wachitowaneta komunaswera akamira mama kurudzi. Amen. Mabhusi ari kunzwa. Mabhusi ari kunzwa munhu. Ora iti makoma thanks very much. Pakaipa. Ora iti guys ndapinda dzungura ndo andikuzwa dzimusana yedzo mipo. Andiregai ndinde asi dzikauya nyaya ndongoya. Unoona? Ndinongoya. Then chingo arisi safe yezvo zvokuti rondiwisa but then chingo kuti ameno ndikakudza ichi kudi but musa zvandikureva andizvandikureva muzviziva. Unoona? So right guys ndakuenda regai tione kuti nditaure nevanhu vari kuda mwana tione kuti anoenda kupindozokudza zvafamba sei. Anditika pana anzi Maloni wedu uyu mukomana ari right ari kwaprofeti ari bhozvi kuti kwaprofeti achiri kumbobatsirwa. Anditika achiri kumbobatsirwa ari kumbobatsirwa. Saka vaya vese vanga vasina kwasabata profeti vati vanga vakaneta nenyaya yeconference. Saka tomorrow moita queue dzenyu dziya. Anditika vane nhamba muri kuchiziva. Moita queue muchivafonera mangwana vati he is going to attend. Kune wese achadi achafona ipo paya. Andimaona. Saka moita izvozvo. Andimaona. Tozoona kuti haufa. Kana zvanetsa mwana uyu zvikanetsisa kuti ainda kumusha guys. kuZimbabwe is the best. Tingataura zvakawanda. kuZimbabwe is the best. Kana zvanetsa abhasha yakumba bho. Nezviri kuitika izvi guys. Anotsvaga basa kumba ikoko. Ndamudelete. Ndadelete link yake yanga chikaneva. Ndamudelete. Unoona? Saka ndakwenda kunda kunozorora. Anditika nai anzi Based abroad guys tinoita kana vauya kavasungwa. Kana pasina vasungwa zvino ndokupai vasungwa vanenge vachibhepi. Vasungwa kana vazouya vachitaura nyaya dzavo. Anditika ndicharesponda guys kana wasiya namba WhatsApp ndichakuresponda. Understand guys andisinzwa mushe. Ndichakuresponda hai. Anditi ndichakuresponda nendakatovata ndikatomwa mapirisi medication nditovata flat chakuchaita. Ndichakuresponda please bear with me by the way. Hanomozati ndinchirwara ndomunhu wenyama dzinombogwadza. Kana nyama dzagwadza ndimukona ndisati ndapindura ndichapindura. Anditi ndichapindura ndipeiwo mukana vedu handisipa payroll. Hanomozviziva handisipa payroll. Kana ipo pambonitengera mapirisi aripo. Amboti kwa mapupu here prescription mutenga mapirisi. Kwa mutenge api ndibhadharire mapirisi. Hapana. Asi ngoti sive ndevere WhatsApp yangu. Sive liwai musudavira WhatsApp yangu. Sive likurumidza ndiri kugwara. Vanhu vashi. I am gwararing. Hanomukunzwa. I am gwararing. WhatsApp yenyu ndizoti akatowanda singaiti ndamaona ndikarohwa nehana. WhatsApp yenyu ndichapindura. Handiti ndichapindura WhatsApp yenyu. Ndamaona zvokuti ndakatozara ndotangira papiwe WhatsApp opa. Asi ndichapindura mbichana. Tichienda takadaro. Ndichapindura. Handimazviona. Ndichapindura. Stesi undibate kuseri. Ihondo yeko Stesi kuti kana kukichi Stesi uya kuseri. Ihondo yeko yenda ngwachinjwa Stesi. Uya tione kuti tingataura nakukise zvipere izvi. This is not supposed to go on like this every day. Uchingoita kunge vana vadiki paFacebook. Uchingoita kunge I know kuti you're not answering haupindura udini. But we can go kuna kukititauri naye zvingazvipere meni. Chinyaya kwesingaperi asikana. Chiko chekuti atiregererani azvipere. Chekuti atiregererani achipere asikana chiko. Hanzoni mari munopona suka. Naye wedzimba. Uri. Zvakagomera rombozati zuka akaita sei. Unomuziva zvakakazuka here. Unomuziva zuka. Unongotaura wewe. Auziviwe. Right. Gaindindi. Anzi mave. Amen. Ndituzva ndatombofunga. Pastor vangu was saying the same thing. Kuti nyaya izvi zvinogona kuve connection yemwana uyu. Nokuti madrills guys ndizvo ndakaitwa matest kusera zvino paya ndakaitwa chine musi Friday ndakaitwa matest paya akangomuka. Hapana, nazvo ndadzokera ameno regai tione. Handina chandapinda batiwa sofa. Handizivi. Ndaimboti ndiri maziso kuti chii handichazivi. Regai timboona. Regai timboona kuti chii chikuitika. Ameno. Regai timboona. Right guys. Saka chii moswera morara po handiti. Morara po mara kuita zvakanaka. Tobatsana zvakare. Handitika
tobatsana zvakare kana zvapera nditika. God bless you. Esi tarirai musipa tariurisei ina mfana wangu zviri sei sisi soko wanofa usingachekisisi vako iwe indaso bye bye guys.